Kuimbori kuwayo. Nguva. Kuimi muri kusecha pakati queen makati wani mamuone queen wechikiti wani. Hazvisizvo. Apa hazvisizvo chii kako apa pakanzi chii apa? Kwete pakanzi queen here apa? Eh, kwete. Queen wechikiti wamuri kutsvaga. Ah, ah, handifarire chikiti. Hamufarire chikiti sei asi muri kusecha pakati chiki queen apa? Haiwa. Obvious kana matongoti queen apa muri kutongotsvaga queen uya wechikiti. Kwete izvo. Varume vese vari kungomhanyira ikoko. Imi hamusi one vanhu one billion. Ah, ndione chikiti handisi Hamuoni kusecha chikiti sei chikiti. ipo pakanyorwa queen. Hati ndi queen wechikiti wa Anyway, Mina apa nditaure. nditanga kutokubhilivha ndikati hamutombomufariri. Andione Saka uyo chikiti. ari kutsvagei apa queen uyu? Gara pasi inzwa, handisi ndikusecha kuti Kusecha chikiti ka. teerera, teerera inzwa. Handiterere chinhu. Apa tichitaura nyaya yebhedhi here? Bed nequeen zvinoenderana papi? Hani ndiye Eh, tabhedhi kwete queen wechikiti, bhedhi. Bed ahapindirane na Waturula queen. bhedhi wewe. Eh, ndati ndikuda bed kangoendesa kuti ndiningire. Waturula bhedhi. Saka apa ona, tarisa ndatanga kusecha pakati king bed. King bed. Ndinofanira ndi waturula bed. AID king bed ndezvevarume ka izvi. Ndikati aiwa, obvious kuti ufare unoda queen bed. Ndakusecha manje izvezvi ndangonyora kuti queen, ndinoda kutoti bed kumberi ndione ma queen bed. Ndokwanisa kuona yaunoda iwe yaunofarira queen bed. Kutaura nguva yese. Ndinoda kuti mira nditaura hausi kunzwisa uri kungomhanya wakutofunga ndofarira chikiti. Ukangotongozwa zvekuti queen wakutofunga queen uya uya. Haini handisi vanhu Sisi vanoda varume queen. vese vari kungoendera ikoko hameno hameno hameno. Mazuva ano ukangoti angoti queen chete zvatoendwa. Haisiyo nyaya Saka apa yaqueen. muchatenga ipi yacho manje apa? Handichatombo zvichanakidza here kutenga queen bed yacho kana iwe.